Greetings to you all. Nasi tine chimwe chidzidzo. Pane chinhu chinotoda kuti iwewo uchinje nechimwe chinhu chakafanana neichocho. Chinhu chauinacho chinoda kutoti uchichinje nechimwe chinhu chakafanana naichocho. Right, ndichapa muenzaniso webhutsu. Ukapfeka bhutsu diki unonzwa kurwadziwa, zvekuti kana kufamba zvakanaka nayo haukwanisi. Unenge uchitofamba semunhu ari kukamina. Ukasangana, let's say, ishamwari. Shamwari yokubvunza kuti ko kufamba uchiita seuri kukamina chii? Uri kurwara here? Chii chaitika? Iwe ukapindura ukati bhutsu dziri kurwadza nekuti idiki. Though kashoma kuti munhu ataure kuti bhutsu idiki. Angatotsvaga dzimwe nzira dzekunzvenga nadzo kuti ataure nyaya yacho iyoyo. Angatonzvenga, angambotaura kuti bhutsu idiki, bhutsu anotya kushorwa. Asi chatora mufananidzo iwowo kuti ugone kutibatsira. Kuti sekuti wabvuma wakati zvishuwa bhutsu idiki dziri kurwadza. Shamwari yobva yakuti, shingirirai, zvinoita. Shamwari yakadaro haikude. Bhutsu hapana chinoshingirirwa chikaita ipapo. Because size yebhutsu dzawakapfeka hadzisi dzako. Kune vanotodzikwana. Watora size yebhutsu dzisiri dzako. Saka achakupa a hope pazvinhu zvisingaite. Ndo mamwe mabuildiro atinoita faith tiri vatendi. Pazvinhu zvisiri izvo. Nekuda kuti vanoti advise kana kuti vatinenge tasangana navo tichitaura navo havatiudze chokwadi. Asi ukasangana neshamwari yakuona uchikamina nekuda kwokuti bhutsu idiki, ikakuti enda kunodzorera, unopiwa saizi yako. Shamwari iyoyo yakanaka. Yakupa solution inoita kuti upenyu hwako ugone kufambika. Utanga kufamba upenyu usingakamine. Bozi paunoenda kumashops kwawakaitenga, wosvika wodzorera zvakanaka-naka, wopiwa saizi yako. Nekuti iyoyo semubhutsu iyoyo haina kushata, asi yakaenda kune munhu ane tsoko dzinoenderana nayo yakanaka. Saka imwe inoita a principle yatinofanira kunge tichitoziva in life. Kuti the only solution pane zvimwe zvinhu kutoenda kunochinja, uchitora chimwe chakafanana neichocho. Zvekushingisana pazviri, woita faith pazviri, hazvishandure problem. Mucharamba muchikamina, muchifamba zvenyu rwendo nebhutsu iyoyo iri diki, pedzisira maita matuzu. Kureva kuti yakutocreata mamwe maproblems zvakare muupenyu hwako. Asi the only solution kuenda kunoichinja, wopiwa imwe yesaizi yako. Zvakanaka ukasangana neshamwari futi, inobva yakubatsira yakupa an advice kuti usazoita the same mistake. Kuti shamwari pauchaenda kunotenga bhutsu next time, tanga waedza. Kunotenderwa wani kuedza. Kureva kuti the solution yaari kukupa kana kuti the advice yaari kukupa ndeyekuitira futi kuti mangwana usazoita the same mistake. So a real friend inofanira kukubatsira kuti usazoita futi the same mistake. So the principle yandikuda kuedza kunongoburitsa apa ndeyekuti mamwe masolutions atinoda anotoda kuti zvimwe zvinhu kunyange tichizvida zvisinei kuti tawesta mari pazviri, asi zvinhu zvinoda kuti zvidzorerwe.
wotora chimwe chesaizi yako chinoenderana newe. Ndatenda kana mumwe munhu abatsirikana.